Aiwa, muri Zimbabwe, muzora nhasi Sadc yazonyatsa kubuda musaga. Yazonyatsa kubuda pachina ikati aiwa, isusu tinomirana Nelson Chamisa. Kunyange akakabuda mupati, but isusu opposition kuuya kuzira mafresh elections muZimbabwe haichinji despite kubuda kwaita Nelson Chamisa mubato reCCC. Ndoto vanoendera mberi vachiti aiwa, Zimbabwe yakabatiwa naNelson Chamisa nokuti vanhu vese vari kumashure kwaNelson Chamisa. Muri Zimbabwe sataendera mberi nenyaya iyi nokuti zvachibva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tambochana mabdisa ndokupa pano paZim News Live. Ndotoona kuti vanouya vachinyora munhau vachiti that's the problem Sadc we have with the fresh elections in Zimbabwe resolution without Chamisa in the picture. Chamisa is the key in anything that happens in Zimbabwe right now. He has the people of Zimbabwe behind him. If an election is held in Zimbabwe and Chamisa is not participating, it remains one of those meaningless side shows. Like the by-elections you are witnessing, they have no nonsense. I don't see fresh elections in Zimbabwe coming now, especially as a Sadc resolution, but their position that the Mnangagwa administration is illegitimate won't change in their records. Somebody in Zimbabwe, those guys should talk about Sadc kuti aiwa, kunyange Chamisa akaita move rekusiya pati TSHABANGU, but position yedu haimbochinji nekuti tinozwa kuti ma-elections emuna August 2023 they fell short, haana kukwanisa kumita ma-standards ema-elections anofana kuitiwa. Uye vanhu vanozviziva nyangwe neSadc Yoti Kubuda ikati aiwa toziva kuti vanhu vemuZimbabwe politics dzemuZimbabwe dzakabatiwa naChamisa, saka izvozvo nyangwe akasiya pati vanhu mafresh elections kuya kuzoita munyika yeZimbabwe. Sambudo yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi pine mucomment section medu, mutiudze kuti munoti kudii pamusoro pemashoko atogwa neSadc. Aiwa, muchisubscribe, kulike, pachinotina on the bell icon. Tombochana mabdisa ndokupa pano paZim News Live.